Mali. Yakadzimwa. Yvonne Chindom, Ndiwe. Shadrach Chindom, Ndiwe. Tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudyisa munda wangu. Muda kuripa ne 3 by 50 kg of maize ne $65. Yani mudza kochiti parimare dara utara izvozvo ndivhoni Chindomu achitara kuna Sadri Chindomu. Kama niwamira sei samunenge wana Chindomu ne ikianza dzenyu Daura tinzwe ivhoni mokudza izvikuchara neswanzi inini nyaya yangu yakadai ndakarimawo munda wangu tichitanga kurima inenge yaDecember 2021. Magwere angu achibuda ndakatora mombe dzawachindomu dzasvika pamwe ndokubva ndaenda nadzo pamba pavo. Ndobva ndasvika ndobva ndati wachindomu chengetai mombe, ndobva wati zvakanaka pandaenda kugumba. Kechipiri mombe dzakadzokerazve kumunda ndikatorazve mombe ndikaenda nadzo. Wachindomu ndauya nemombe, chengetai mombe. Kechitatu mombe dzakadzokazve kumunda ndikaendazve kuna wachindomu tichitaura nyaya imwe chete. Kechi4 ndobva ndakachizoenda kuna sabhuku ndichinotaura nyaya yangu kuti mombe dziya dzava kwawachindomu havasi kuchengeta pamombe kusvika nanhasi veimundoonawo zvaitwa kumunda. Takaenda nasabhuku kumunda ndobva tasvika wachibva waonawo zveshuwa chibage chachaibva ipapo ndakazara pasi ndikati aini handisi kunonga chibage ndikusiya chakadaro handeikwa kumba kwoko wachindomu. Ndakaenda nasabhuku kumba kwawachindomu tikasvika tikaona varipo nemudzimai wavo tikataura nawo wachindomu. Rekutanga ndokwawakanzi nasabhuku nyaya yenyu ini ndakasvika ndikati handichakwanisi kuti nditi mundandi wangu ndauya pano kakawanda kana zvichibvira ndipo henyu mbeu nefertilizer yangu ndochengeta ndozorima gore rimwe. Wakati hazviiti mundandi wenyu. Ndikati pamwe wachachengeta mombe. Sabhuku wakati aiwa saka mochivirirana. Ndikati aiwa inono ndipowo chibage changu. Musi wekutanga takati matsagi matatu wakachema wakati mairi tikawirirana ndemuna machi. Wachindomu hawana kana kubvira wazombooneka kana kuuya kumba kana kuita sei. Wachibva wangonyarara zvavo wakadaro. Hawana kumisa mombe dzavo, havafudzi, vanongonotsveta ubva wodzisiya. Ndopadzakaenda kusvika dzakanodya chibage chese chavo makondo arese kusvika chipere nemashanga acho zvese. Ndokubva ndazochienda kwashi. Ndishani? Ndobva taenda nenyaya yedu ikoko patasvika tibva tataura nyaya yedu. Wachindomu ndobva wanzi vanofana kuchindibhadhara nemasagi matatu echibage pamwe chete nemari yangu kundidzosera mari yangu yandakanga ndabhadhara ikoko. Wachindomu wakadzoka kumba hawana kana kuzombooneka futi kana kuuya kana kumbodzi havo ndikutsvaga kana kuti kudii. Wakabva wangonyarara wakambodaro kusvikira nanhasi kusvika nyaya yangu kusvika kuno. Iyo iri kutaurwa Chindomu iyo ndeyo ihanzvadzi yako handiti. Chinoita kuti upesane nehanzvadzi chii? Pamusoro chakaita ngechekuti choma chinope kadaradzisa kazhinji zvaiti ndikamboshanda makuseni mumunda ndondodziendesa kusango kure ndofuka
ndokufura ku 5 kilometers kwezvinozivisa dzimbofuna kuti idzoke ichiita sendzichijika saka ng'ombe dzakadzoka. Kekutanga apo wakataura manga musachibage change chakura zvekuti chinohika saka kechipiri ndakazoona ng'ombe dzirimo ndini yakutinha inini ng'ombe zvendakatinha ng'ombe kechipiri dzakanzi chidya makadzotinha ndakapinda asi dzasati dzapinda mumunda mukati memunda dziri kumapito kunoku anga ari matanga mairi dzangu ine nemunin'ina saka ndokutinha ng'ombe ndobva ndandofudza kwakutori nemvura mumvumbi uya kwakutori nemvura yainayo. Kechitatu pasadaidzirwa futi tikati ng'ombe kwenera dzisabva ndadzishaya sizoziva kuti paine munhu anga atinera handina kuzosiwa ndobva ndadzichengeta ng'ombe izvozvo kusvika pane zvinhu zviri kusungirira makuseni zuva rakuka ndofudza. handiti unoziva kuti mombe padzinenge dzadya magwere kazhinji anodzinakira hadziregeri kudzoka saka kana iwe uchiti dzakapinda kana dzisina kudya dzouya kechitu hadzina kudya kechitatu ndopa dzazodya totoona kuti pese pauri kutaunyepa kuti hadzina kudya mombe dzakanga dzichitoziva kuti ukondokwai kune chikafu iwe utaura kuti hadzina kudya ndakadzibvisa dziri mudhuze dzakazodya saka hausi kuzoona kuti uri kunyepera dai kumapeto ketora kuti dzanga dziri mumunda asi dzisiri pakati dzanga dzichikutotanga kusvika asi dzakadya handisi kuramba mabvuma manje kuti dzakadya ungambonyepa kuti hadzina iyo dare kawambo ichokwadi baba vakatadza kurespekta hama yavo funga ndokwa waitofudzira uda kutisitoya hanzvadzi asizve pamutemo ungoti bedi zvakatomboitika izvi kuti vari kuda masagi 3 ne60 65 atonyara musikana kuti hanzvadzi ngokuti pese abva dzichingodya iwo vachingoitawo madiro avo kwavo vatotogarira zvakanaka vachitinhira kuhanzvadzi saka imhosva izvo zvinofanirwa kuti wava vanobhadhara zvinhu izvozvo kuti vanga kutotizatiza vakutonzvenga unodziziva iye nezviona bhiri rako riri kukura ungada vakabvisa pachiri pa2 bags ukaramba ukakunzi pechitatu bvisa dziri mbeu nechiyero ukaramba nezvi wauya kudare rechitatu riri pamusoro pane makosi kusvitsa pazuva ranhasi zvakare usina uchiramba kubhadhara zviro zvaungadai wakabhadhara zvese izvozvo hausi kuzviona kuti uri kushusha hanzvadzi. Pakutanga takambotaura nenyaya izvozvo yekudya ng'ombe kada izvozvi wati nda kuripira ikati izvozvi zvimagwera asi taita sei aoma mumunda apa kana aoma ndozokupai saka pakange paoma chibage ndakambofanira kutora bhaketi rechibage ngoise heti yenyu pasi mutaure tishangamire zvakanaka ndakatora bhaketi ndobva ndandoriendesa pasabhuku ikati hawafanira kubatsirikana ndichitsvaka chinhu saka pakuzombotaurwa kwaitwa nyaya iyi iwo wakati hawakwanisi kutora chibage ichocho kati handobvisina kuziva kuti hachigashirwe chibage handiti ndio muripo washe ndikuisa mbichana mbichana semunhu ane mhuriwo kwekusina chikafu chechakatsarukana asi mombe dzako iwe unotanodye kana dzakadya chibage chake iwe uchiziva kuti kune nzara ndaona kuti baba wangu wakutongoita zvongorwadzisa hanzvadzi yavo kuti nekuti munhukadzi hana zvaanondiita nekuti kana munhu achinge achiona kuti ng'ombe idzi dziri kuti pandanodzikwidza pamati munodzisairira muchingozonzwa kuti dzakura mungadai makatozotanga kuchitoona kuti handichafaniri kungosundira mombe idzi dzega mautodzichengetedza nokuti mamuchingoziva kuti pamadzisundira zvinondipa munda mehama yenyu ndaona uri mwoyo wakaoma ripiraiwo hanzvadzi Tingodzoka pamutemo wemombe wacho hapana mombe padzinombodzinosisaira
mombe dzinotofudzwa. Saka iyo nyaya yekuti ndaisairira ndiro zvinosaira pamusaira ngokuti mombe dzinofudzwa. Nguva zhizha dzinofudzwa pamusoro imamo pane vanhu vaira ndini sabhuku wavo. Saka ndiri sabhuku wavo saizvozvo nyaya yange iripo nekutsanangura kuipo. Takambogara nawo pasi uye mushure mekunge wataurirana achiona zvekuramba zvichienderera zvekuramba achidyisira hanzvadzi yake. Kusvikira waine zvaitondinetsa sasabhuku kuti ndikwanise kutotanga nekuti nyaya iyi inoisa padare nekuti vanhu vamwe chete. Saka ndakati wawirirana asi nekusakudzawo hanzvadzi yake yainge ine munhu zvakaramba zvichienderera kana kusvika kana kagumi kanogona kusvika dzichipinda hapo imomo. Asi chakudiwa manje ngechekuti zvezvakukumbira uyu kuti chindipa iwenyu zvishoma zvacho hazvinosvika pakuzadzisa. Ipapo pachibva panetsa kuita kunge ndine nyaya ndakutsimbirira kune uya ari kumhan'ara kwandiri kusvikira inini ngati nyaya yenyi pamwe inini munenge munotondichererawo semunhu ari mumushanga kwashe foreign. Saka ichibva ndaiti takurwende ikoko zvichibva zvangoitika matauriro ari kuita iye muchirisiwo ndiwayo aitiwo padare mari kudiwa aisabvisa kuna sabhuku wati ndataurawo kuti kana uya avo nejongwe kudai kana kuti $5 kuti iyanansinyaya hana mungozviita kusvikira nyaya uyaowe vamwe vacho vari pano ndauyawo nawo wangu wakupomerwa kunzi hadzisiri dzangu dzega dzakati wari muno waiwa mregari wataura inini ndakamirira ndini mumwe engari kutaurirwa kunzi mombe dzangu dzakasangana nedzawo ango emashoko ekuda kutsvaga dzvene ekuti kwese kwambobva uku kubva kuna mambo kuna ishe information dzese haindi taurai dzaisabuda. Saka iko zvinokona kuti kwatari kwakuda kuchinetsa kuti ndingakwanise kupukunyuka sei. Ndichitsinyira futi ndichitoti iko zvino maitiro vari kutoita mombo vari kungodzikanda futi dzichiita dambudziko uyu ndiye mumwe ari padhuze nepane munda avo. Saka dzinotovarongokanda vamwe vari bhizi kuchengetedza. Saka unhu hwacho uwohwo tiri kutoona kuti sasabhuku magariro atiri kuita ari kutotinetsa kuziva kutoti matambudziko anoramba ari mboripo. Ndinoona kuti pamutongo wakatoiswa naishe nasabhuku wanga uri kuedza kugadzisa kwakaukama, asi nezvaapo manje zvinozvi kuti ari kushora matare ese mambo zvakuda kuti munhu muchinyatsomuona kuti anganzwisisa sei nevamwe kuti agarisane zvakanaka, uye mutongo iwowo nekukwira kwazvaita kusvika kulevel yedanho kuti kwirewo futi azvizive kuti zvigari kuitwa pakugarisana. Yeshadzika nemombe ngani wodzononetsa wafunza kudai ingani hainato ngavachangana ndiri kuona kuti babava vane kutodherera kwakatonyanyisa maererano nezvekutaurwa nemudare abva kutaura izvinizvi. Nokudawo kuti kubva kuna sabhuku kwese achingotadza kuteerera zvekutaurwa nasabhuku kusvika kuna ishe otoratidza kuti ari kutadza kuopareta naishe kusvika nhasi uno auzopamberi venyuchangamiri. Ndiri kuona kuti baba vanodherera vanhukadzi zvakanyanyisa, zvikuru sei kuhanzvadzi yavo yavatadza kuratidza kunyika kuti vanogonawo kuremekedza hanzvadzi yavo. Ndiri kuona kuti chidanho chapo changamiri vanoda kushambo hwakakwana kuti vazive kuti iri matunhu achangamiri. Baba achangamiri chandiri kuona pana baba havagoni kuchengeta zvipfuyo ende havana hanya nezvipfuyo zvavo, havana basawo newamuvakidzani wavo, nekuti munhu chaiye ane basa nevamwe ane hanya nezvipfuyo zvake haangangosiyi kungoti ovhura danga oenda unosundira ungosiya zvakadaro iye achiziva kuti kune minda yevanhu yakatorimwa. Saka baba vandaifunga kuti vanofanira kupuhwa chirango chekuti wazive kuti zvipfuyo zvinochengetwa
uye vanofanira kuremekedza vamwe vanhu munharaunda. Someone rati wanofanira kubhadhara chii? Someone wataura ivona taroda 350 kgs echibage ne$65. Okay. Dari munoti chii? Ndiri kuona kuti pari zvino zvaikodzera kuti dai anga akabhadhara panguva yacho tiri kwaishe zvanga zvakanaka. Zvino zvaya kuno kwachangamiri zvanga zvakuda kuti achitutsira kuti dai zvaita mana ma50 kg nemari 65 nemacost aaita mwanasikana kuti zvikasvika palevhel yaari. Handibvumirwi kuti tikwidze pane zvaanenge ataramura. Tingatoderedze kuti tikwidze ndo zvaanoda vakaachangamira. Ini ndinoona kuti pamasaga matatu akataurwa akakodzera kuti wabvise, asi wobvisa futi mumurango wokuripira dare kuti vari kushungurudza vanhu venyu mama. Wobvisa chii kuripira dare? Vachibvisa vembudzi kuripira mambo ipapako ka baba hawana basa nemhuka dzavo nezvipfuyo zvavo. Dai mambopinda mudanga mavo ndokuti vazvitendei. Tsangamire ndoza ndandofudzira ngekuti chekutanga pindai mudanga mavo pambesa iye zvinezvi dzichiri mumunda nenzara uye matare ese kwawaenda kwasabuku kwaishe hawana mbobhadhara kwamamba kwacho vaurati 65 iye hawaiwani kuya makosti amaya kuti vasvike padare retsangamire haagoni kuabhadhara ngekuti mari yacho haana. Ine anofudza kuti pane zvese pamombe dzake nhatu momutorera 1 kuno kudara udza mbudzi momutora 1 kwaupa ushe pindai mudanga amiri pamusoro yechangamire. Inenge ndichikumbirawo kuti kutouyawo kwavo ndichimirira futi nyaya ndichimboenda kwashi ndichifamba kudaro ndichisiyawo zvandasiya. Ndaitokumbirawo kuti fanga mafambire ndaita hangu ebhazi ndatokwereta mari yebhazi ekuuya kuno kuti ndimirire panyaya yavo. Handizivo ipapo kuti munondionawo sei kana chichemo changu kaamambo madzishe masabutu hamui kuklema mari kuno kudare iyoyo ndenyu newawo mauya kumirira kuti mauya muri mega munongozviurira kuti manzi nani uyai ndiperekedzei munobhadhara namega nemari dzepasi dzekunoku dzaadze kuno mambo hawachakwanisi kuitiise kuti zvinyorwe pamaminitsa kuti moya yasabhuku akapiwa bhasera kana kuti yetransport zvichadaro. Pamutongo apa ndandifungidzira kuti pamombe kutorwa nezvayo yakatorwa iri mombe yokavha makosti ese kubva kuna sabhuku kusvika kudare rino ndokupfungwa dzangu. Right, makosti enyu imari ekuunza kudare? Ekuunza kudare? Makabhadhara kuti auye kudare. Mabhadhara mutongo nhasi $10 masamoni 65. Masamoni ese kubva kutanga ndoka yasvika ku 65. Saka iyo ndeye masamoni. Makosi enyu avaseenzesa makanga matoiisa kati. Aiwa yakanga isipo panoda $5. Panoda kuti makuita mari yese inenge ya $70 ni $10 yamabhadhara nhasi yoita $80. Right. Saka unobvisa $80 yemakosi then nemasaga manga ni matatu ayo ataurwa kuno kudare wounza mbudzi imwe chete munozvibhadhara rini uye sei? Utipe nguwa kana usina dare rinokupa nguwa yekuti ubhadhare. Imuti
muri mukadzi wacho inini ndiri mai vemwana wangu hapana chinobuda mama inini kubva mwana akucheka kubva mwana uyo achidyisirwa mumunda kusvikira abve mumunda kusvikira pari zvinezvi ndine ndiri kumupa chekudya haana kana chekubata kana mhunze chaicho ndini ndiri kumupa paaperera dzikapedza ndozvatu zvatakuchipinda kuti tinzwe kuti anobhadhara rini uye sei nekuti iye ari kudya mumba kwake hanzvadzi haisi kudya ndimi mai wana wacho wese vari tu uyu ndio kwamaiguka kaunozvibhadhara rini manzwa kuti uyu haatona chekudya izvozvo mombe dzako dzakapedza kudya saka taura kuona kuti zvakaitika nekukanganisika here kana kuti wakaita maone kukanganisika mabatsire ndaita munda wavo ihanzvadzi wangokaita semunda wangu ini ndaitonzwa kurwadziwa kana musi endazisina ndakanzwa kurwadziwa totowana chinzwa kurwadza kwazvo manje uchichiripa zvawakadyisa wabvuma wega ukati hongu mombe dzangu dzakadya dzikadya munda wako chiita kuti tione kuti uri kuita nemwoyo wese sehanzvadzi yako daswai tiri kubvunza kuti unozvibhadhara rini uye sei awapedza nguva redare mabvunzo ati tipei nguva Toda stage. Batsire pamusoro anakunyasonzwa mari yatagonza 65 $80 ne 3 ma 50 ne 3 ma 50 nembudzi edare mbudzi wane taura tinzwe muri wamubatsira nepfungwa dzekubhadhara ndaona kuti baba vakamira kurasika njira nekuti angaramba akati saka izvo zvatotaurwa nedare ngazviizvo nokuti iwo zvavo waramba kuzviburitsa kutoti havasi kunzwa vachida kubhadhara havasi kutozwa mwana uchida kubhadhara nodai wanga kurwadza nezvakaitira hanzvadzira kuti zvavaita kuti zvazvichitongirwadza vangadai dzakaenda kamwe dzikasazodzoka saka zvikutotirakidza kuti havana kumbodzwa mwoyo kurwadziwa nazvo saka vasina kurwadziwa nazvo izvozvo makosi zvese zvataurwa nedare ndoo zviripo ndovachitokana varamba ngavangotorerwe chimwe chinhu chinoita zvinoenderana nokuti havasi kudaka kutaura hasida kutaura udonyeka urasika njeri takutovhara varamba kutaura chiri kunyabudisa baba nyakataisa apa wane zviviri zvekutiya ndazviripo babananyika indini ndiri baba vacheza kupoteisa zvindira pacheza danga ri munhu ane pfungwa dzekutiya zvotakatadzira munhu arere kwausoro bva kuna mambo ndekuna wakazvitira ava vangarotaura kuti mombe dzenyu dzakaimiriwecherereva ava nokuzviramo baba vanoutinya vachamamire zvekutiya dai kuti utaisa vana vanharomwegwega baba vaka runozora utano roita zvakashata uchengotiranidza pfungwa nekudawo kuti munhu usatore mwoyo woutsinya kwatika waregiwa mwoyo wavo wakaomarara baba vasi tiratsaoreita kana neusaka kuri vadaruta kuti oreti unoaita sei ndakambarise hanzvadzi ichangotara kuti kari zvino ndomupa mwana 50 kg zviri nani ndozotsvaapaa ndomupayo so inini changamereza ndiri kuona baba wakavo tarisai nione kubva kumasure kumasabhuku nekuna ishe wacho kwavo hapana pauri kubvisa chinhu kusvika pemuri chaiko chaiko waramba kubvisa chinhu wacheka foni pana iti mizi vari kungodhera hakuna chauri kumbopfuma torai chipfuwo mutengesere zvinhu zvese izvi zvikavhiki torai chipfuwo chavo baba vari dangerous ushakurombwa here vane mwana vashata kana kutokuisira chikafu vanokuisira watoura sendakagara nemhuri ndinongotarisa kuti dambudziko izvo rauya semukati memusha wangagone kushaya kungawanika asi pazoonekwa zvimwe zviviri zvitatu zvavanogona kunge wakuita vachisimudzira pamusha ndinototarisira kuti dambudziko iro wasingatangi wadaro wotanga waona kuti
pane uyo ari kuchema wandakakanganisira ngandikurumidze ndamboita zvekuti mwoyo wako ufare zvinondoona hazviiti ameno yorundu right yange yasvika pajudgment saka panguva yekuti utaure saka taakuona kuti isusu hausi kudini hausi kutaura saka tichati isu dare richatotora mombe imwe chete yotengeswa yoripira mhaka dzako dzese idzi mari yacho inobva ipapo yototenga chibage chake yobhadhara $80 yobhadhara zvinodiwa kuno kwamambo yozobhadhara mari dzewakomana kana paine change unopuhwa wakomana mamessage of court paine change opuhwa change yako ipapo kuti uripire nhau yako iyi nekuti takupa kuti unge uchibhadhara mari yedare hauna kuuya nayo zvese zvinobviswa ipapo saka tinokupa 1 week kuti wega uendese mombe iyo kunani kuna ishe kana usina kuzoendesa mombe iyo wakomana wauya message of court bhiri rakunenge rakura nekuti message of court kana ausimuka anenge motikari chahaiwa kuya kunoita basa wakomana wachahaiwa kuya kunoita basa tinozoona kuti mari dzako dzinoramba dzichikura saka tokupa 1 week kuti uripire zvinhu izvi pasina wakomana uyo wotora mombe wotengesa kuripira nyaya yako saka ngatisimuke itende simuka here